18 April Independence Day. Ndinongoziva kuti Independence Day but handingazoenda unocelebrate Independence Day nekuti independence yacho handisi kunyatsoiona, asi nyaya yandanyatsowira panapa because tiri vakomana veve kuti tinofarira kusafa kweZANU-PF ende ZANU-PF munoiziva kuti inozviti yakachenjera asi haina kuchenjera. Mbuya nehanda wakafa uchiti mapfupa angu achamuka, azomuka mapfupa aya. Chimboonaiwo zviri apo izvo zviri kuitwa neZANU-PF. ZANU-PF yakadya mari yakawandisa pakugadzira venue yekuitira independence, vachipfurirana vaMunangagwa naOwen Mudha wavo. Munongoziva Owen Mudha rinouraya vanhu rere ndekugokwe ukoko kwaari kuitira independence. Chimbotarisaiwo matakanyanya rapa ende zvinoitika. Mbuya nehanda wakafa uchiti mapfupa angu achamuka, azongomukawo musi wa18 April. Mvura yarakashana, mvura yazvambaradzana. Chimboonaiwo zvakaitwa nemari yavakadya, mari yavakadya vachigadzira pepa nezvinhu zvavakagadzira. Chimbonyatsoonaiwo kuti munyatsotaurawo, munyatsowitnisa kuti independence yacho ichaitwa sei. Vanoita independence sei? Mubani umomo makazara mazimvura, vakatadza kugadzira pavement. Saka mari yacho ndeyechi kutora mari yakawandisa yeseyo yavakatora vachiti tikugadzira venue yekuitira independence kuti vagadzire matakanyanya, kutadza kugadzira kana paving. Kutora chigredha ungonogredha zvimadhaka chete kuti tagadzira venue nekunoisa zvimatende, zvinokosta marini mari yavakadya yei. Saka teichiti tiri kuenda kupi senyika? Ende inini ndiri kutofarira zvaitika nekuti ini handisi mumwe wevanhu vanocelebrate independence. Ndinongoziva kuti 18 April izuva reIndependence Day but handizosvike palevel rekuicelebrate because handicelebrate nonsense. Because ZANU-PF yachinenge chizviti isusu takangwara tinoziva zvese, isu takangwara tinoziva zvese, musateerere zvepamasocial media. Tasvika kapavenue pacho ayo mapiki ari apa, moonawo muwitness, moona kuti ZANU-PF yacho nemari dzavanenge vachitora vachigadzira zvinhu zvese, mari dzacho dzinenge dzichishanda sei. Ene mubvunzo unenge uchiti pavanogadzira zvinhu zvezviya ivo vachizosvika vachinoona, bo zvinhu zvezvo zvinofanira kuzosvika zvichinotariswa kuti basa raitwa here. Ora president Mnangagwa wacho pavachasvika vachinoona matakanyanya vanofila sei. Ende havakwanisi kupanichawo panhu wavo because vakatojaidzawo panhu wavo kudhara, ndio mukuru webhendi, vanoita zvese zvavanenge vachidawo panhu wavo, vane freedom, vajaira zvekudya mari. Saka Mnangagwa wacho haambobvunze. Ende chendiri kutoona Mnangagwa wacho anogona kusatoenda, anoboyikota kuenda kokongotuma kana VP chiwenga unopa speech, ndo zvaanokwanisa kuita because anenge akunyara, kutonyara cheko cheko ndokwanenge akuita because zvinhu zvinonyadzisa kuti munhu wapresident anonopa speech panhu pakadeso. Ora ivo vanhu vacho vada kuenda ukoko kune mabhazi, vanoenda sei? Unoenda sei uchinogara pa iwe ukabviswa kumba kwako nenzara wangopiwa kana chitendula chekunzi kwira bhazi hande kugupe uchibva kuHarare, wesvika unopinzwa mumadhaka mumatakanyanya umomo. Ozva zvimwe zvinhu zvoda kushandisa pfungwa, so ungoshandisawo pfungwa. ZANU-PF togara tichizvitaura kuti makundikana siyai chigaro, chimbopeiwo vanhu. Ende nyika yezvo yakanakira munhu ada kutotongawo mumwe mwana weZimbabwe. Ende kana Mnangagwa kana akangwara, vanhu havasi kuti havasi kuda ZANU-PF, vanhu havasi kuda zvimutongero wako. Chinozoita kuti vanhu tizoti hatichada ZANU-PF, tete tichiona kuti pemunochinjana mese munongotonga zvakafanana. Ende chitori chikuru chenyu chekutonga neutongo hwakafanana hwechichembere. Ende muri zvichembere, ukada kutarisa vanhu vazhinji vacho vari kutonga muZimbabwe zvichembere. That's why Mnangagwa achingoemploya chichembere after chichembere, chichembere after chichembere. Haambofi akaemploya kana munhu wane age iri nani. Unoziva kuti munyika mukashandawo kana vanhu vane ma40 to 50 years, zvinhu zviri reasonable, zvinhu zviri normal. But unoona munhu ane 83 years anoemploya munhu ane 70 years, anoemploya munhu ane 76 years, oemploya munhu ane 60 years. Hatina kwetiri kuenda senyika because ukada kutarisa makore evanhu vese vari kuemployiwa nepavanopedza dzimwe 5 years anenge ane makore akaita sei. Ende ukada kutarisa vanhu vazhinji vane makore yayo muZimbabwe, vanhu vekuti vanenge vane zvirwere zvakawanda zvekuti zvimwe zvacho vanenge vachitokanganwa zvinhu zvavanenge vachiita. Kumabasa kwacho havaende kumaofisi, vanhu vanenge vachingoshanda vari kumba, vanenge vachingonzi vari kushanda vari kumba but kubasa kwacho anenge asingaendi. That's why uchiona kuti zvinhu zvizhinji muZimbabwe maminista akawanda haana kana basa raanoita, nekuti hakuna munhu anozovatera achitarisa kuti vari kuita here basa ravo. Iye Mnangagwa wacho haatozive maminista ake kuti mangani. Ipapo ari kutomubvunza kuti maminista ako mangani, haamazive. Ende vamwe vacho maminista ake anoshanda nawo haatomazive, andomakanganwa. Asi ukada kuzobvunza kuti minista wechakati ndiani, anoita kupindurirwa nevamwe vapana vanenge vari musaidi make. Asi Mnangagwa kunzi taurai naye one on one uchimubvunza haagoni kuzvipindura. That's why uchiona kuti Mnangagwa pese paanenge ari anenge achiita zvekutaurirwa, haakwanisi kutaura ega. Zvimwe zvinhu anotokanganwa, ukada kumutarisa kana achitotaura ari paspeech pepe anenge achitodhomoka zvimwe zvinhu zvaanenge achitaura. Ende vamwe vanhu vazhinji vaanoisa pepa
ukada kutarisa ihama dzake ende vamwe vacho vanhu anotoita vekunonhonga kunze kwenyika ukoko ende vamwe vacho vanotozosvika pakutaura unoziva kuti munhu kana aguta mari anyanyonakirwa nemari aba mari yakawanda anonakirwa anenge angovhurika zvese ukatarisa vamwe vacho vapana ndo vari kuswera vachityora muzura vakasangana naye fanike uyu anonzi Jennifer Muswere uyu ari kuswera achityora muzura pese paari kusangana napresident Mnangagwa zvekuti kuti vanhu vakawanda vakumushora vakutomudhauta because atorinewo nenyaya yake kunzi maPhD aanawo anozviti ndine 2 but pamaPhD aanawo ese ari 2 ese ari kunzi ndeyefeki hapana PhD iri kunzi nderechokwadi ende kubva pakatanga nyaya iyoyo pese paari kusangana napresident Mnangagwa ari chivamhoresa ari kutyora muzura ndiye murume 1 ari kutyorera mupresident Mnangagwa muzura saka vamwe vakutosuspekta kuti ari kuzviitira kuti president Mnangagwa vasazonyatsoongorora nyaya yake vasamudzinge basa nekuti vakomana vacho vanofarisa kana vari pabasa ende munovaziva panewa vane dzimwe shiti dzavanotaura vachiudza vanhu saka vanenge vakutya kuti vakadzingwa basa vanozofamba sei muvanhu ende vanhu vemuZimbabwe vakatsamwa vakangoziva kuti unoshanda neZANU-PF unochiona havatokuregerera ukatoda kutarisa kana vapana chaivo vanotatira zvemusic vari kungoshanda neZANU-PF vakaenda kumashows hakusi kuimbika nekuti vanhu vemuZimbabwe vakutokecha mafeelings zvemwoyo chaizvo havachatori chinhu chinonzi ZANU-PF ende havachasapoti chinhu cheZANU-PF nekuti vanhu veZANU-PF vacho vanotosapotana pachavo vachipanana dzimotikari vachipanana mari dzakawanda pachavo saka vapana veve vanoimba nevamwewo vanoimba maartist vanoda kuzodzoka kune vanhu vari kusafa veve vakuita mashows avo vachida kutora futi mari dzedu ndopounoti vanhu veZimbabwe vakatsamwa havachasapote zvinhu zvisina basa varombo vari kusapotanawo pachavo vapfumi vari kusapotanawo pachavo asi hurumende yeZANU-PF sekutaura kwetinoita haichapedze nguva yakareba iri pachigaro rambai muchiteerera zvendiri kutaura ZANU-PF haisisina nguva yakareba iri pachigaro kunyanya vaMnangagwa netimu ravo havasisina nguva yakareba ndozvazvinoita ukaona munhu anyanyofarisa anenge akuenda kumagumo ndo zvinhu zvetinogara kutoziva kuti ukaona munhu anyatsofarisa akafarisa kumagumo ndokwanenge akuenda problem irimo muZANU-PF vanonyatsoziva kuti uya neera but vane problem yekuti vanenge vachiziva kuti munhu uyu anotitsigira havakwanisi kumudzinga ende Mnangagwa wacho anokwanisa kudzinga vamwe vese basa achiti iwe uri kunzwa kuita zvakati iwe uri kuita zvakati because vanenge vasingamutsigiri iye akanzi ada kudzingwa basa anobhilivha kuti iye ari kugona basa haadi kutsurwa haadi kuudzwa hanzi tiri ndururanya haana kana chaanoda kuudzwa tatsochoona kuti vakomana ve havana freedom pese pavanenge vari vanenge vane security haagone kutofamba asina kana security unoziva kuti mupresident ari normal pane dzimwe nzvimbo dzaanofanira kutofamba asina kana security unoona munhu anoenda kumasowe kuchechi kwevanhu akazadza mazibodyguard achienda kuchechi saka haana freedom munyika make haana nzvimbo yaanoenda asina security kuenda kufamu kwake cheko Mnangagwa anenge akazadza mazisecurity kumachechi kwese kwaanoenda unoona anenge akazara nemazisecurity nemasutu vamwe masoja vanenge variko akatakura mazipfuti saka uyo unenge uchiti ndiri kutonga zvakanaka unenge uchityei bosi president ari kutonga zvakanaka haatye zvinhu zvisina nebasa rese ende haanindi kufamba nesecurity tinotoona mamwe mapresident pane dzimwe nzvimbo dzaanotoendawo nesecurity kune dzimwe nzvimbo dzaasingaende nesecurity Mnangagwa anototi ari munyika make anenge ane mazisecurity ari kumba kwake anenge ane mazisecurity akaenda kufamu kwake ane mazisecurity akaenda kunze kwenyika ane mazisecurity hapana paanofamba asina mazisecurity nyange akatonzi ari kuenda kuZANU-PF headquarters kwavanotoitira musangano wavo anenge achitotya anenge akazadza mazisecurity but vanenge vakaungana pachavo vega saka unotonyatsoshayozva kuti tiri kuenda kupi senyika ende paunenge uchiti ndakavhoterwa pepe akakuvhotera ndiani because iwe unotaura kuti ndakavhoterwa ndakahwina but vakakuvhotera vacho ndiani tikafamba muZimbabwe tikatanga kubvunza kuti unoda ZANU-PF almost 97% yevanhu haitofarire ZANU-PF amene 3% idzi ndo dzakakuvhotera ndo dzawakahwina nadzo ndo dzinokuda officially pa 3% pacho ipapo tikatoda kuti asakana mukadzi wako wanogona asina kukuvhotera mwana wako wanogona asina kukuvhotera sekuru vako wanogona asina kukuvhotera because chigame chekuvhota ichi chine kamwe katriki karipo kana iwewe wacho Mnangagwa unogona uchitozvidhauta unogona uchitozvivhotera wakatoita mistake ukanyatsonovhotera panofanira kuvhoterwa cheko nekuti chokwadi chaicho Mnangagwa hatichakude ende watinetsa
chibva pachigaro sezve tiri kutaura because tiri kukupa nguva ridiki